mufundisi isaka mimi munotora chegumi ndotora chegumi. Chegumi my ndinotora person in there zvakanaka. saka imimi A ministry is an organization that cannot run without finances. Ndosaka at a point even vanhu vanoramba tithe tinozowanzwa one way or the other vachitsvaga mari nedzimwe nzira, because for an organization to run, kuti tibude zvatiri kuita zuva ranhasi, vachibada vakatobuda mari vanotsvaga macameras voita sei, that's an organization. As much as mwari tiinaye, denga tiinaye, tichinzwa mwari, but organization inorana nemafinances. Saka mwari wakagadzira, mwari wakagadzira nzira now yekuti organization irane, inofanira kunge ichirana nemasystems etithe. Alright. Hallelujah, hama dzinodikana. Once again we are here. Tadzoka zvekare nemunhu waMwari ipo pai Bishop Evangelist Damiano Chisale. Today toda kutaura pamusoro penyaya. This is a very controversial topic. Inyaya yatenderedza vanhu musoro. Takanzwa vamwe vachitukirwa, vachinzi kana uchibvisa chegumi uri gava, kubvisa chegumi kubirana. Vamwe vakati we are no longer under the law. Haugoni kubvisa chegumi nekuti uchiri hatisiri pamurayiro. Uye vamwe vachipo kuti if we go through the book of Pauline epistles, hapana pakambotaurwa nyaya yechegumi naApostle Paul. There are a lot of things, a lot of questions, and a lot of narratives concerning tithe. Bishop, chegumi chi chinobviswa nani, chinobviswa kunani, chinoita basa rei. We want our audience kuti vazive chokwadi. What the Bible says, we shall know the truth, and the truth shall set us free. So we want these people to be set free. No, tinotenda munhu waMwari, Mwari wekudenga vatitire zvakanaka, Mwari wekudenga vatiropafadze. Okay. Tauya kusegment inoi. Yes. Yatinoda kubata specifically on tithe. That's correct. Vanhu havarambidzwe Okay. kuita maonero avo. Okay. Vanhu havarambidzwe kuva nema-revelations avainawo. Chandinofungidzira chakanyanyoshata kudzikisira nekusora vamwe muzvinhu zvawakafunga nekuona iwewe kuti hazviiti. The kingdom of God sokura kwayakaita, problem inotanga iwewe ukaona kunge china maonero ako ndo ari righteous, ndo ari proper kudarika mamwe ese. You see it. But however, nyaya yetithe, it's backdated in the book of Genesis. This one now munhu waMwari inoda biblical support. Saka with or without tiri kuenda munhu waMwari. All right. With or without, inini I'm there kuti tipfuurire mberi, because Jesu vakataura kubhuku ra in the synoptic gospels. Yes. Vakati hanzi vanhu vanonditsvaga zuva rimwe nerimwe mumagwaro asi havandioni. Muri kuzviona? Vane nzeve dzekunzwa asi havanzwi, vaine meso ekuona asi vasingaoni. Sometime kuziva the book does not mean kuti you are correct. Unogona kutoziva bhuku. Kune vanhu vanoziva Bible but vachiisa ma-wrong revelations to the scriptures that they have. Muri kubata zvandiri kutaura? Peter achinyora anotaura kuti kana muchiverenga tsamba dzaPaul mudziverenge neuchenjeri, nokuti vamwe vanodzishandura kuti dzivapinze mukurasika kwavo. Saka nyaya yekunamata Mwari, it's not all about knowing the scriptures. Pakamuka madisciples, munhu wese aishamisika kuti vanga vasina kudzidza. Ndo imwe nyaya hombe yakaita kuti vave condemned munguva yavo. Mune vanhu vanga vari maSadducees, the Pharisees, vanga vakanodzidza vana Paul, but vaiuraya vanhu vakatadza kuona revelation. But now even waMwari tinayo. Genesis 14 verse 20. Genesis 14 kachatangira isusu
verse 17. Mhm. And the king of Sodom Mhm. went out to meet him in the valley of Shaveh. To meet Abraham. Uh-huh. Uh-huh. That is the king's valley. Uh-huh. After his return from the defeat of Shadolem Uh-huh. and the kings who were with him, Mhm. Abraham and Melchizedek. Uh. Then Melchizedek, king of Salem, Mhm. brought out bread and wine. Mhm. He was the priest of the Most High God. Mhm. And he blessed him and said, Blessed be Abraham Mhm. of God Most High, Mhm. possessor of heaven and earth. Mhm. Mhm. Can I still continue going? Remember? And be blessed, and blessed be God Most High, Uh-huh. who has delivered your enemies Mhm. into your hand. Uh-huh. And he gave him a tenth of all. Abraham pana patata nyaya yedu patatanga kuona tithe andizvo ndo patiri kutanga kuona chi tithe kapa ndizvoka ndo tithe yekutanga yataona kai munhu wamwari ndizvoka tithe yekutanga yatiri kuwana haina kuuya nemurayiro ndaramba Okay. tithe yekutanga yatiri kuwana mubhaibheri it's way before Moses. Okay. It's way before Exodus. Okay. It's way before the book of Leviticus. Okay. The first tithe yatiri kuwana tiri kuwana tithe iri kubviswa naAbraham. And zvekare toda kuona kuti Abraham ndiani. Abraham is the father of faith. Baba vekutenda. Baba vekutenda. Wakateerera izwi rashe. Wakanzi shamwari naMwari. Haasi baba vemurayiro. Haasi baba vemurayiro. He is the father of faith. Isu toenda kusvika patiri zuva ranhasi. Where are we lined? Are we lined with Moses? No. Or are we lined with Abraham? Abraham. We are the children of Abraham by faith. Abraham did not move by sight. He moved by faith. Wow. Wow. Abraham was the father of faith. Tikaverenga shoko raMwari rinotudza kuti Abraham wakagara mumatende, wakagara munyika yaasingazive. Mwari achimudza kuti handei ndinokuratidza wakateera nekutenda. Mwari wakacertifya faith yaAbraham. The church is the church of faith. So we are the children of Abraham by faith. So we don't pick tithe from Moses. We pick tithe from Abraham. Saka Abraham paakabvisa tithe, akaibvisa semurayiro here? Akaibvisa as an act towards his faith. You see it. Saka tithe was not brought by law. Law yakauya tithe iriko. I get it. Law, mutemo, the 10 commandments and other laws dzakauya dzikawana tithe yako kare. Yakatobviswa Kare naAbraham. Right, zvisinei ndoda kuti tichazodzokera hedu tononhonga bichani kulo. But toda kuti timbotanga tatsvaga kuti ko uyu ari kutora tithe kuna Abraham ndiani? All right. Cause tikatanga kutaura nyaya yetithe tichingopfuurira mberi, Abraham wakauya kuzoonekwa naMelchizedek. Who is Melchizedek? Who is Melchizedek? Sei wakatora tithe kuna Abraham. Toda kuti tikatanga tava nechikonzero chaita kuti Melchizedek murume uyu asatendera Abraham kufa asina kutaita. Zvekare wakabvepi panguva iyi? Tithe yaakapiwa naAbraham wakaenda nayo kupi? Waigarepi? Bring it to men of God. Muri kuzviona munhu wacho? Yes. Wakanopinda nayo muchechi here? Wakanopinda nayo papiko? Toda kuti tiedze kutanga tanzwa about this Melchizedek. Tikaziva about this Melchizedek tinogona kuitirwa zvakanaka. Let us go to the book of Hebrews. Do you have it or should I tell you nemo? Hebrews. Do you say Hebrews what? Chimbotry. Hebrews Let's go to the book of Hebrews. Yeah, that's Hebrews 7.
the king of righteousness, Hebrews 7, verse 1. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham. All right, this Melchizedek, king of Salem, and this priest of Most High God, who met Abraham for retaining from the slaughter of the kings and blessed him, to whom also Abraham gave a tenth party, Abraham of all. wakamupa chegumi chezvose. first being translated king of righteousness, Iyeyu mambo wokururama. and then also king of Salem, meaning king of peace, King of peace. from Jerusalem, Without without father, without mother, akanga asina baba, akanga asina amai, asina amai, without genealogy, asina mavambo, having neither beginning of days nor end of life, but made like the Son of God, remains a priest continually. munhu wacho. Panapa panzi munhu uyu kana achiongororwa Melchizedek, mwana waMwari. Tiri kunzwanana? Ari kunzi abideth a priest continually. Even now, Even now. he's a priest. Muri kuzvibata zvandiri kuedza kutsana zviri kutsanangurwa izvi munhu waMwari. Saka tiri kuti chii panapa isusu kana tichiona nyaya iyi? Tiri kuti Melchizedek, mwana waMwari, handizvo? Tiri kuti isusu Melchizedek, I want to link a certain scripture here. Tiri kuti this Melchizedek, watiri kutaura nezvake uyu, tiri kuti mwana waMwari, king of Salem, king of peace. Kana achifananidzirwa anonzi mwanakomana waMwari. So tiri kuti Melchizedek ari kuburitsa Jesus in the Old Testament. Muri kutinzwa munhu wacho? Kana tichilinga Melchizedek tiri kuburitsa Kristo, tiri kuburitsa Jesu in the Old Testament. Zviri kubatika kaizvo. Saka tiri kuti wakabva kudenga ukauya panyika ukazviratidza kuna Abraham, ukatora chegumi kuna Abraham ukadzokera nacho. Sei uri kutora chegumi kuna Abraham? Why is it Abraham ari kutorerwa tithe? Kana dai tikarega kuziva any other reason, kana baba wangu Abraham akabvisa tithe, ini ndiri mwana waAbraham nekutenda, Basically I'll do that. Nekuti yes, men of God. And also because this is by faith. And faith is personal conviction. Ndizozo. Saka kutenda kwangu inini kana kuchinditendera kuti ndipe chegumi kutenda kwangu ndizozo. Ndizozvo. Aha. Ndiverengerei Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 verse. Ndiverengerei verse, da kuti mundiverengere verse 20. Hebrews chapter 6 verse 20. Where the forerunner has ended for us, even Jesus, having become high priest forever, according to the order of Melchizedek. Toda kuti tinzwe paya patataura tikawirirana kuti Melchizedek ari muprista mukuru. Zvoreva kuti Jesus now is also revealed as the high priest. Saka In the Jesu order. of Melchizedek. Zvoreva kuti Jesu vari kutora tithe semuprista. Vari kuuya as a priest of God. Muri kuzviona? Ndaitsanangurira vanhu, who will talk of that. You become a priest not to God. You become a priest unto men. But Jesus is a priest unto God. Okay. On behalf of man. Okay. Muri kubata zvatiri kutaura. Saka panapa chii chatiri kutaura pano. Tiri kuti wakauya muprista uyu of the order of Melchizedek. Toda kutsvaga nezvake, handizvo? Tinogona kunhonga mascriptures akawanda munhu waMwari just to seal this, handizvo? Hebrews chapter 5. Ndiverengere Hebrews chapter 5.
Hebrews chapter 5 verse. Ndiverengerei verse 5 and 6. So also Christ did not glorify himself to become high priest, but it was he who said to him, you are my son. Today I have begotten you. Verse 6. As he also says in another place, you are priest forever, according to the order of Melchizedek. Verse 10. Called by God as a high priest, according to the order of Melchizedek. Zvoreva kuti Christ ndiye ari kuuya in the order of Melchizedek, appearing in the order of Melchizedek unto Abraham, but with one purpose. Atina zvimwe zvatiri kunzwa. As the priest is coming to collect tithe on behalf of God. All right. The priest is coming to collect tithe. He became a priest. Paakapinda, maprista aipinda neropa rembudzi. But iye wakapinda neropa rake and become a priest. That's how he became a priest. So now, asati auya kuzooneka uprista wake wokuti still recognize the priestly part, we can refer Christ as the priest. Tisati tawana the priestly office ya Christ, tiri kumuona ari kuappear as Melchizedek, because asati aita fulfillment the priestly office, asati afa, asati aenda neropa rake kuti ive fulfilled. Saka kuOld Testament kwa asati afa, order here high priest haisati yakuwanika, anoappear in the order of Melchizedek. Ari iye, but ari mu order ya Melchizedek. But once afa, assume the office now. Saka now, why is he coming? Mwari vari kuzviona kuti haugone kuita baba wemarudzi usina kubvisa chegumi. The blessing of the Lord that comes upon you inouya iwe wakataitha. Saka Mwari vari kutendera kuti Abraham life yake yese kusvika achifa azofa akataitha. Imagine denga, kana tichiti taitha ina basa, Mwari vangadonedza denga Jesu kuuya kuapia. I love revelation yakaitwa nemunhu waMwari vakati Melchizedek. I mean pava ndine mumwe munhu waMwari vandakanzwa vachishumira Prophet Makandiwa. Vachitaura nyaya yekuti vaitaura nyaya ya Joseph in prison. Muri kuzviona. Vachitaura nyaya yekuti the two dreams. The bread whatever, the cup bearer and the chief baker. Vachiti imwe uyuyu the bread and the wine. Unomirira miri wa Kristu. Panapa tiri kuona the priest is coming. Ne bread and wine for Holy Communion. Vaitaura kuti it represent a Holy Communion. Now we are saka, who is this person? An authority yekupa Abraham. Ari kuita Abrahamu mwana. Achimpa bread. Because isusu zvatiri handinganwise Abraham Holy Communion is the father. It is the greater that blesses the lesser. Zvoreva kuti munhu ari kuuya kuna Abraham is lesser. Ndo Abraham ndokutaitha anwa Holy Communion, apiwa chingwa newine, ndokubvisa chegumi, agara ari blessed. Tikaverenga nyaya iri panapa tiri kunzwa kuti Abraham haana kutora anyway hondo, hanzi wakabvisa 400 men pakati pevashandi vake, ndokuenda kuhondo, ndokunokunda. But Abraham nezvese zvanga ainazvo wakabvisa chegumi wakapa Melchizedek. Saka Abraham wataitha, isu touya manje tokondema tithe yakafambirwa na Melchizedek wakabva kudenga kuzokolekta tithe, wakadzokera kuifambira. Mwari wakafambira, denga rakazaruka. Kristu wakapfeka bhodhi yepanyama kuti uuye kuzokolekta tithe kuna Abraham.
Therefore, what are we saying here? I'm saying kuti chii munhu waMwari. Ndiri kuti one way or the other, to me, ndichiona this incident And understanding. neunderstanding, Yeah. ndisati ndaziva kuti tithe ichashande iri kuenda nekuzviri kufamba sei, ndangova neunderstanding yekuti denga rinokoshesa tithe. Ndangova neunderstanding yekuti baba wekutenda Abrahamu wakataitha. Ndine understanding yekuti Jesu havana kumbozviratidza kana in any other order in the Old Testament, but vakateera tithe yaAbraham. Yanyanyokoshei kwaigononge kuine zvimwe zvinhu zvakawanda zvakateerwa. But God appeared. And to tell us more, tinozonzwa kuti go ahead, pane verse randiri kuda. Chapter 7, andizvo? Chapter 7. Ndiyamamuri, andizvo? Verse. Pfurirei mberi pamuchiverenga tichazongosvika zviri pazasi pacho. You can go ahead. Chapter 7, Baba. Okay. Chaverenga verse 10. For he was okay. Takati paverse 4. Verse 4. Ndopatanga tiri. Now consider how great this man was, to whom even the patriarch Abraham gave a tenth of his spoils. Consider how great this man is. Because Abraham being baba wemarudzi epatriarch, he wouldn't tithe to a nobody. Bible riri kutiyeuchidza. This is the New Testament, the book of Hebrews. Riri kuedza kuti vhura meso, vanhu vanogona kutaura kuti Old Testament New Testament haina kumbomentiona anything about tithe. Ndaikotera mumwe munhu scripture ndikati Jesu pane pavaituka vaFarisi vachiti munobvisa tithe, munoita chii, munoita, but you don't, you are whitewashed tombs. Kavakatomentiona zvaiitika. When he just said it, it means tithe yaibviswa. Ivo vanga vasiri muofisi yaida tithe. Ofisi dzaishanda dzanga dziri dzema-high priests aiva mumasynagogues ndo maioperator matithe. Saka ikoko zvaiitika, ende vakatotsiura vanhu kuti you collect tithe, you do this, but moyo yenyu havana kuti musabvise tithe. Vakatotaura kuti you collect tithe, you do this and this, but moyo yenyu is aligned. Zvoreva kuti kana vakatomenshena kuti you collect, it means tithe yaibviswa even panguva yaJesu. Mazvoona munhu wacho? Yes. Verse 5. And indeed, those who are of the sons of Levi, who receive the priesthood, have a commandment to receive tithes from the people according to the law. Now, tiruda kuti tiri kungosummarize panapa. This Hebrews anosummarize kwese kwatingaenda kuOld Testament tonotsvaga Moses, tonotsvaga chii, zviri kusummarizwa panapa. Muri kuzvinzwa? Yes. Zviri kusummarizwa panapa kuti vana vaRevhi, andizvo? Vana vani? Varevi. Vana vaRevhi vanoholda office yeuprista, vanotenderwa kutora chegumi. Ndizvoka? Vanotenderwa kutora chegumi. Pfuurirai mberi. Okay. Maringe nemurayiro. Avava manje sei vana vaRevhi vakutora? Vana vaRevhi vakutora maringe nemurayiro. All right. Muri kuzviona? Wa Moses. Nokuti havakwane paorder of Melchizedek. All right. Muri kuzviona? But they work into the priesthood of yepanyika, the temple built by men. Tikaverenga bhuku raHebrews chapter 9, nzwa Jesu wakapinda neropa rake mutemberi isina kuvakwa nevanhu, isina kuvakwa nematombo, thereby becoming a high priest. But avava vana vaRevhi ava vanopinda patemberi yepanyika vachitora tithe panyika. Pfuurirai mberi. That is from their brethren, though they have come from the loins of Abraham. Vachitora tithe from their brethren. Vachitora tithe, kuda kudzokeredza. Taking tithe from who?
their brethren. They are brethren. Vanotora tithe kubva kune verudzi rako. Kana iwewe usingade kutora tithe kune verudzi rako, rega weimwe chechi apiwe tithe neverudzi rake. Tithe inotorwa. Hatina kuuya kuzotora tithe kune verudzi rekwako nokuti takaziva kuti verudzi rekwako havazvizive. Ndinopiwa tithe neverudzi rekwangu from my brethren. Vakatenda vanotenda kune zvandinotenda. Kutenda kune zvandinotenda. Ndosaka ndisina kuuya kuzonoka kune vako vanotenda izvozvo kuti vandipe. All right. VaRevhi vanga vasinganotore tithe to the Philistines. Vanga vasingaende kunotora tithe to the Amalekites. Kana kuma Ammonites. Kana kuma Egyptians. Vaitora tithe to from their brethren. The Israelites. Yes. Yeah. Saka I don't take tithe from vana vemumwe munhu. All right. Kana imi muri maPhilistines musingatende tithe, ndezvenyu nemaPhilistine wenyu. Kana muri maJuda. Kana imi muri maAmalekite musingatende tithe, ndimi maAmalekite. Yeah. Mazviona munhu wacho. Pfurirai mberi. Kwazi iri bhuku iri munhu waMwari, this 7th yatatanga nayo, inosamaraiza tingazopedza nguva tichivhura Leviticus vhesi chivhesi Malachi, but zvinhu izvi zvakasamarizwa apa pana Hebrews, zvichisamaraizwa nebhuku riri muNew Testament. Vanhu, I wonder people vanotaura kuti kuNew Testament hapana pakambotaurwa pana. We have the book of Hebrews. Rakazogara pasi to explain specifically on tithe the whole chapter. The whole chapter to explain. Kunyange nyaya isina kubatwa kuna Matthew, isina kubatwa kuna Corinthians, isina kubatwa everywhere. But we have a book here that is explaining tithe. And it's not explaining it from the order of Moses. The order of Melchizedek. It could explain from Abraham. I can go, panyaya Abraham apo we can go munhu waMwari, showing that we are the children of faith. Even the Bible goes on the book of Corinthians, Paul achinyora anotaura kuti we don't belong to Hagar. Yeah. And Ishmael. 7, yeah. Hey. You see it. Ndopa anotaura kuti hanzi kana murayiro uchinyorwa sezvakaita Moses paakabva uku nemurayiro, vana vaIsraeri vakatadza kumutarisa vakati isajira kumeso kwedu. Nevanhu kana vachiverenga murayiro vanoita sevanhu vakavharwa kumeso. Munozviona. Saka this is we might waste a lot of time. Ndozvandambotaura paya kuti vanhu vanogona kuziva mascriptures akawandisa, but we have this concluded here. Pfurirai mberi munhu wacho. Ndichiverenga. Tata pavhesi ane zviya. Takataka kuenda paverse 6. But he whose genealogy is not derived from them received tithes from Abraham. Verse 5. And indeed those who are of the sons of Levi, who receive the priesthood, have a commandment to receive tithes from the people according to the law. That is from their brethren, though they have come from the loins of Abraham. But he whose genealogy is not derived from them received tithes from Abraham and blessed him. Uyu wakazotora tithe yaAbraham haazi mwana, haana ukama naAbraham. But wakauya akapa Abraham akatora tithe. Now beyond all contradiction, the lesser blessed by the better. The greater blesses the lesser. Now beyond all contradiction. Thank you. Behind every contradiction, meaning kuti tinogona kuva nemionero yakasiyana yakawanda. But one thing that we know, the greater blesses the what? The lesser. Ye mortal men receive tithes, but they he receives them, of whom it is witnessed
that he lives. Saka munhu waMwari pfuurirai mberi ndiri kuda verse 11. Verse 11. Therefore, if perfection were through the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest should rise according to the order of Melchizedek and not be called according to the order of Aaron? You see it. Saka tine maorder maviri. Tine maorder The maviri. order of Aaron and the order of Melchizedek. You see it. Saka Saka zviri kunzi dai upriesthood wakazadziswa pana naLevi kwaimukire imwe order. Muri kuzviona? Zvoreva kuti isusu we don't pay tithe in the order of Aaron, but in the order of Melchizedek. ndo medu matinopeya tithe. Kwete ya Aaron. Isusu we are Ya not Aaron ndo yekuna affected. Moses. We are not affected by Aaron. Therefore we don't talk about it. But munhu waMwari, vaya vanoti murayiro hatisi pasi pemurayiro, saka hatibvise chegumi. Ndizvozvo. Nekuti chegumi it was given under the law of Moses. Ndo pataramba munhu waMwari pakutanga kuti law yaMozisi yakauya tithe yako. Iyoyo murayiro wacho waMozisi waisirwa ani? Waisirwa munhu akaita sei? Because murayiro unoisirwa vanhu vanopanduka. Ndizvozvo. Saka ava vakaisirwa murayiro because vakanga vasina kutenda. Ndizvozvo. Sekwakanga kuina baba wavo Abrahama. Saka vakabva vapiwa murayiro. Nekuti Abrahama akaita asina kugombedzerwa. Ava vanhu ava ndokunge vachisiya. Chinzwe munhu waMwari. Abrahama haana kupiwa murayiro wekuti thou shall not kill. Ndizvozvo. Kureva kuti nekutenda Abrahama haana kuuraya. Ndizvozvo. Thou shall not covet. Murayiro iwoyo pa10 commandments. Abrahama haana kupiwa 10 commandments. Nekuti nekutenda Abrahama aizviziva kuti I must not covet. And asingaite covet. You see it. Ndizvozvo. Saka kureva kuti ava vakapiwa mirayiro yamuri kutaura munhu waMwari. Dzadziri nharadada idzi. Muri kuzviona. However, tikadzokera ikokoko kwacho ngatimbotsvagei purpose ngatitaurei in this order yatiri zuva ranhasi. Tichizodzokera even in the Old Testament. Ngatidzokerei kuOld Testament kwacho munhu waMwari. Todzokera mubhuku yaMozisi. Tombonotsvaga kuti tithe iyi yaishanda basa rei. Ndizvoka? Tomboenda kulaw. Tonoona kuti tithe iyi yaishanda basa rei. NaLeviticus. Handizvo? Ndiverengerei Numbers chapter 24. Numbers chapter 24. Now Numbers chapter 18, sorry. Numbers chapter 18. Verse should be 24 then. Numbers chapter 18 verse 24. For the tithes of the children of Israel, which they offer up as a heave offering to the Lord, I have given to the Levites. All right. Muna tithe pa iri kubviswa. Iri kubviswa ichienda kunani? Ngatidzokeredzei scripture. Muridzi wetithe ndiani? Originally. For the tithes of the children of Israel, which they offer up as a heave offering to the Lord. To the Lord. I have given. Ndiwo Mwari ka. Mwari ndo vari kutransfer tithe. Wosaka kureva kuti Mwari vatora chegumi chavo ndobva vakupa uyu. Vakuchitransfer. Mwari ndo vakatransfer tithe. Muri kuzviona? Even muOld Testament macho imomo muLaw macho. Macho muri kunzi nevanhu yaibviswa muLaw ichienda chichi. muLaw macho imomo. Mwari vari kutaura muLaw imomo kuti tithe yamabvisa iyi ndaipa. I have given to the Levites as their inheritance. Therefore I have said to them, among the children of Israel, they shall have no inheritance. The tithe of the Levites. Vanhu ava vari kushanda in the house of the Lord. Vari kushanda
But munhu wa Mwari, paaritari. mirai- Mirai titaure. mirai- Mirai titaure munhu waMwari. Handizvo? Ngatitaure literally as the scripture says. We are having 12 tribes. The 11 tribes have been given inheritance. We have a tribe isina kupiwa munda. We have a tribe isina kupiwa pekuvaka. Literally. Those who kutoitika paground. Vamwe avasara apa mukaenda to the book of Judges. Munoona vanhu vachitanga kutora minda yavo. Caleb achitora minda yake, vachibatsirana magroups, maEphraimites vachinotora nzvimbo dzavanga vapiwa. But vanhu vese pavaibatsirana naRubheni vachitora nzvimbo dzavo, Levi anga asina paitora. Levi anga akaudzwa kunzi iwewe uri kunoshanda paaltar. Ndo inheritance yako. Chegumi ndo inheritance yako. Chegumi chazouya ipapo. Aurime ndo pauchadya. That was exactly as it was. So munhu waMwari, tibasirane panapa, tibasirane wana. Kuti kana panapa pachinzi Levi apiwa tithe naMwari yabva kuna Israel. Nekuti Levi haana inheritance. Let us define what is inheritance, or what was inheritance then. Inheritance waiva zvakaitika Munda. Zvakaitika nguva iyoyo. Vana vaIsraeri vaibuda Egypt vachienda Canaan. Pavari kubuda Egypt vachienda kuCanaan, vamwe nevamwe vaipiwa land yavo pavakapinda muCanaan. Pekugara pachazikanika kunzi ava vanhu ava vanogara apa. Ukada kutsvaga the Ephraimites vaizikanika kuti ndevekumakomo kwavanga vakasiyiwa. Ukada kutsvaga the Benjamites waenda kwana Saul was a Benjamite. Vane nzvimbo yavaizikanika kuti verudzi raBenjamin. But hakuna nzvimbo yawaienda ukaona vanhu verudzi raLevi. Vanhu verudzi raLevi vaiwanika pese paiva nemaaltars. Saka munhu waMwari tatichikuibata literally. Saka mufundisi, saka imi munotora chegumi. Ndotora chegumi. Chegumi ndinotora. My person in there. Zvakanaka. Saka imimi mune mira nimbotanga tatsanangura munhu waMwari. All right. Now, sei tiri kutaura nyaya, sei Mwari, sei ndiri kuibata point yenyu. Sei Mwari vari kuisa tithe. Zviri kuratidza kuti for an organization to move, inotoda mafinances. We need to be very open here. Tine organization yamutswa naMwari yekuti tinofanira kunge tine an altar nevanhu vari kugara paaltar vacharoora vakadzi voita vana vanoda kudya nekurarama. Muri kuzviona? Zvoreva kuti this is an organization iri kurana nevana vayo nemadzimai ayo. Muri kubata shoni yandiri kutaura? Vanhu ava vachavaka dzimba ipapo pavanogara, kana paine maschools avachaatenda, kana paine zvii zviri kuitwa within. Muri kubata shoni yandiri kuedza kutsanangura? Zvoreva kuti when tithe is coming, it's coming to cover zvinhu zvese zvipi zviri paaltar. Saka isusu zvatiri kutaura ndezvokuti when we are running a ministry today, a ministry is an organization that cannot run without finances. Ndosaka at a point even vanhu vanoramba tithe tinozowanzwa one way or the other vachitsvaga mari nedzimwe nzira, because for an organization to run, kuti tibude zvatiri kuita zuva ranhasi, vachibada vakatobuda mari vanotsvaga macameras voita sei, that's an organization. As much as Mwari tiinaye, denga tiinaro, tichinzwa Mwari, but organization inorana nemafinances. Saka Mwari wakagadzira, ngaitipindure ipapo. Mwari wakagadzira nzira now yekuti organization irane. Inofanira kunge ichirana nemasystems etithe. Alright, ini ndoda kubvunza munhu waMwari kuti vaRevhi havana inheritance. Hakuna kunonzi kwaBenjamini. So hakuna kunonzi kwaRevhi. Sezva zvakaita Benjamini. Kwaitozikona kunzi ava ndokwa aya maGadhites aya, aya maBenjamites aya, aya maEphraimites aya, ava ndiAsha uyu, vaitwa nematunhu avo. Imi mune dunhu renyu here. All right. Mataura zvakanaka munhu waMwari. Arege ndiuye munhu waMwari. Mataura zvakanaka. Panapa point yamuri kuda kuedza kuburitsa ndeyekuti munhu waMwari anonge kana aine munda yamuda kuedza kutsanangura. Imimi yamakutaura yanyaya yeinvestment yekuti munhu waMwari azogona kuvawo neproperty
azogona kuva neichi, handizvo? But isusu ngatimbotangirei kunotangira nyaya, handizvo? Kunotangira nyaya kuti tizova nemunhu waMwari asati ava tombonhonga. Ndoda kunhonga munhu anenge Prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa vasati vasvika pavari, vari kubva nekwavari kubva. Ndainzwa vachitaura nhoroondo kwavari kuzenge vachienda kuchikoro, vezenge vaenda kwavaenda kuBulawayo, kwavaitaura kuti ndakafamba netsoka ndikakwira chikochikari ndichipinda ndaiteerera musuno. Muri kubata shona yandiri kuedzadzana. Kuri kutanga grounding nechechi kwairi kubva. Kuri kushandwa nemafinances. Muri kubata shona yatiri kutaura. Mafinances ari kubva through tithing, ari kugadzira mufundisi. Kuti ini ndozoonekwa ndiri zuva ranhasi, kune mafinances akandishanda. Imi maakuzondiona ndaakudhiraivha, maakuzondizivawo ndatenga munda wangu, maakuti ane munda. But kwandakarerwa nechakandirera, kwandakagara kuBible school ndichidya gore rese ndichidzidza ndisina kubhadhara fees, ndaidzidza nei? 3/4 of this ministry that we have, vaakutaura izvi, it's a ministry that has a papa and it's over. Isitakarerwa nemaministry aiva nemaBible schools, aidyiwa nekuraramwa. But maministry ezuva ranhasi ndipapa chete apostle, asina vana vaari kurera, asina Bible school yaari kuita, asina chaka haanzwe haatorina mafundisi, haasi kuexpanda, haana church growth yaari kuita. Therefore haona importance of these things. But take a ministry like AFM, take a ministry like Zayoja, that he has used this tithe into grooming vafundisi, building. Inotora munhu yomuudza iwewe waqualify to be a pastor, woenda kunogara kuAmphik 2 years, achidya, achinwa, achirara, achipfeka, achigroomwa, asingazive kuti mari dziri kubva kupi, asina fees yaakabhadhara. Zviri kubvepi? Zviri kushanda from the tithe. And when he becomes a pastor, he's having a salary from the tithe. Saka munhu waMwari. Saka now, inini ndava neministry, I have 1,000 people, I have 2,000 people. Ndinogona kublesswa nevanhu vangu, ndikatadza kuona need yetithe, ndikaikondema. Because handina mweya. Or else introducing another name to substitute tithe, like fasting offering, sitting set in certain name, doing this, or only to avoid kuenda kunobhega direct ndipewo ma$20 wakutobhega. Saka munhu waMwari todzokera panyaya yekuti Abrahama baba vedu yokutenda vakabvisa tithe kwete nemurayiro asi nekutenda. What it's true kuti isusu faith is personal conviction. Ndizvozvo. What about somebody we saying no, inini ndine kutenda kwangu kwekuti handidi kubvisa tithe. All right, according to his or her faith. Oenda kuna second Corinthians, this 2 Corinthians chapter 9, inotaura kuti afunga kudyara ngaadyare zvaada nemwoyo wake, for God loves a cheerful giver. Oti inini handina kutenda kwechegumi, but ndine kutenda kwekuti if I have got something to give, I will give it. Ndakafara. Regai titangire, ndoda kutanga ndapindura. Regai andainzwisisa munhu waMwari. Kwandoda kutangira munhu waMwari ndekwekuti inzwai munzwe munhu washe. Hakuna munhu anongomuka achindoda kupa according to what you are saying. Chinotanga kumunhu wese, faith comes by hearing. Inzwai munzwe. Yes. Faith cometh by what? By hearing. Hearing by the what? The word of God. By the word. What are we saying here? Munhu anozova faith according to the word raakanzwa. Munhu wese anoita faith according to the word raakaita sei. Zoreva kuti munhu anotaita neasingataite wamuri kutaura zuva ranhasi ane word raakanzwa. Uyo asiri kutaita uyu akaisa faith paword raakatichwa. Haana kungomuka nokuberekwa achiti handitaite. Saka uyu wandataura uyu ari kuna Corinthians uyu akatonzwa word iroro. Faith comes by hearing. Hearing by the word. The word. When the word is negative, ukarinzwa ukarida, you put your faith on that negative word.
Muri kuzviona? Ndopaipa I have a scripture that I always say, inonyorwa naJames anoti, and God poured a spirit of delusion that they may believe but a lie. People believed but a lie. A lie. What is delusion? Tikadilute a drink rinongooneka kunge orange crush but rinenge rine mvura harisina content yekunaka rarasa zvimwe zvinhu but ukaritarisa unenge uchiona kuti this is orange crush asi inside rine imwe lita yemvura. Muri kuzviona? Yes. Then you can buy it. Wotobva kumbare uchitizvo ndakatenga ndaiona musuno about this, what do you call it, rice iri rinodhura iri Mariana. Basmati, something like that. All right. Vanoita the 5 kgs goes for around $15. But kumbare kwemufana akabuda ine mapepa achipeka ordinary rice mapeks ebasmati achiisa imomo iwe wototenga uchi ndiro wotoenda only wazosvika kumba ndopaunozoona kuti I bought a wrong product. Haris. Saka what are we saying? Faith cometh by hearing, hearing by the word. Saka pana paya nyaya indoctrination. Munhu wakatanga kuwa contact naye pakutanga akakudzidzisa kuti chii. Iroro akakudzidzisa. Ndopaunoona mumwe mutendi unogara naye 15 years. 5 years uinaye rimwe zuva anobuda imomo wotozonzwa akupa testimony kuti ndanga ndakarasikirwa ndisingataite. Tikanhonga munhu wese anowana mumwe mutendi anobuda umo achinopinda umo achinowana because zvaazonzwa izvi zvinomuitira zvitsva. Muri kuzviona? Therefore tava nevatendi vanomigrata nyaya when apostles these days vafounda maministries, vanhu vari kuedza ndonyaya iri kutirasisa, vanhu vari kuedza nepavanogonesesa kunzi ndinzi ndabuda nerevelation isina kumbowanikwa nevamwe. Kurasisa vanhu. Ndauya nechizaruko chisina kumbobvira chakanhongwa nevamwe. Izvozvo ndo zvaisa vanhu kuma extremes, even in the prophetic ministry yanga yakanaka kuti ndinzi ndaprofita zvisati zvamboprofitwa nevamwe. Kana muhealing ministry ndo zvaisa mabhidhiri kuti vanhu vazoti ndakaporesa munhu zvisati zvamboporeswa nevamwe. Nyaya yekuda kuenda kuma extremes, but when actually things are in black and white. Things are in black and white. Wow. Hey, vanhu vaMwari, this is just interesting. Regedzai titende Mwari. Saka munhu waMwari, nderipi izwi ramunosira vanhu about tithe, ratingasire vanhu pamusoro pechegumi? Izwi ratingasire vanhu pamusoro pechegumi nderekuti we should go to the book of Malachi. Okay. And take it as it is. Munondibira, number 1. Number 2, tinofanira kuona repercussions etithe, ekusabvisa tithe. Shoko raMwari harivanze rinoti ndiedzei muone ndikasazarura mawindo edenga kana michero yenyu ikasazunza zvibereko. Zvoreva kuti mweya wekusataita unoita kuti zvinhu zvangu zviwire pasi. Alright, mirai ndasanda ndapedza munhu waMwari. Handei tobvisa Christianity toisa kuside, toenda muno matiri African worship. Hakuna chinamato chechivanhu chisina sacrifice. You stop sacrificing things, doesn't work. Kuenda kuchivanhu kunourayiwa vanhu, kuchidiwa ropa raamai vako, kunourayiwa ropa rembudzi. Kune vanhu vanoenda kun'anga vachipa pagore vachiita giving and worshiping zvinofambirana nekuti Christ, for God so loved the world he gave, he had to sacrifice his only son kuti zvivi zvenyika yese zvichene. You see what we are saying? Saka tiri kuti offerings and tithings, they play a role even in the spiritual realm. But mubvunzo waMoza ndoda kudzokera inini pane muri vanonzi Abrahama. Abrahamu, kuti Abrahama paakapa tithe kuna Melchizedek aitsvage chi? What was chicha aida kubva kuna Melchizedek? A blessing. Bible rataura akabless. Saka there is difference between
a blessing and Mirai, riches. Mirai, Abraham Mirai. was rich, Mirai, but Melchizedek blessed him. Bunawan. Eh, But that's ngana ukuthi mm, Abrahama pa akapa Melchizedek. eh, Nabanzisa. eh, Ini ndakutana mafungiro angu eh, nekuzarwa kwangu. eh, Abrahama pa akapa Melchizedek. eh, Ari kupa as an act of worship. mhm, Haana chaari kuda eh, kubva kuna Mwari. mhm, Apanzwisa. ndizvo. Ari kutoti ndakaropafadzwa. Eh, Zvese zvandinazvo ndaita ndakazviwana kuna Mwari, nehondo yandatobva kunokunda iyi ndaitiswa naMwari, ndima ndiitisa. asi Mwari wacho handisati ndambomuitira chinhu. Ehe, saka Abrahama paari kupa Mm, tithe yake, mm, it is an act of worship. mhm. Haasi kuda kubhura pandinoti ndipesana nevashumiri vazhinji. Alright, munhu waMwari, regai muri ipapo. Ndoda kuemphasize point yenyu yandabata. Ndoda kuemphasize nyaya yekuti itsika yaMwari kuti kana Mwari akukuropafadza, avakuropafadza direct. Pane mumwe munhu anofanira kutofamba netsoka panyika waunoonera Mwari paari. Mwari vanotaura naAbhurahamu, uchabereka vana ugoita vana vakawanda, but Abrahama haabati vana vacho. Unonzwa munhu waMwari? Kusvikira zuva rinouya vamwe varume vatatu vodya pamba pake. Vadya pamba pake ndo vanosiya vazotaura kuti gore rinouya nguva ino unenge uine mwana. Unozviona? It's because kunyange Mwari vanga vakaisa a blessing yekuti unoita vana, unoda munhu of your level. Saka Mwari vanotouya in his trinity. Vaviri voenda kuSodoma, one wosara. Abraham achipulita naye. Mwari webhaibheri rinoti Mwari vakati ndingavanzira Abraham here zvandoda kunoita. NdiMwari vakasara. Mweya Mutsvene naJesu vatungamira. Vadya pamba paAbhurahamu. Ndo vakasiya vamudza kuti gore rinouya unenge uine. Zvoreva kuti vakafamba netsoka dzavo. The same kana tikatarisa pana the birth of Samuel. Mai ndo vanonamata Hana. But muprista anomuudza kuti amai zvamanamatira zvanzwika. Gore rinouya. Saka Abraham zvekare anofanira kuwana muprista anouya kuzokolekta. Ndakana zvinhu zvichiitwa, there has to be a priest who blesses your life. Haugone kuti kana dai wakaberekwa uine blessing yemusha mako, kana wakaberekwa uine blessing yedzinza rako, kana wakaberekwa neblessing yekubva kudenga, ine mumwe munhu ani panyika anofanira kuzoiopena. That's the order God has created. But my position, Saka now, friend, position yangu inini, ndoda kuti tibatsire vanhaika kuti when we pay our tithe according to the order of Melchizedek, we are not trying to bribe God into blessing us. Yes. We are giving our tithe because we are blessed. We are tikutopa chegumi chedu chika chatoita kuti tichochibvisa ndicho kuti takaropafadzwa naMwari. hatisi kupa chegumi kuti tiropafadzwa, tiri kupa nekuti takaropafadzwa. But kuna Malakai manje vari kunzi imimi muri mbavha mukuzondibira ndiedzei. Don't forget kuti ava vari kubvisa chegumi under the law. Vaisirwa murayiro wekuti imimi dai makanga makaita sababa venyu Abrahama makatendeka, mungadai makaona kuropafadza kwangu. Saka zvino manjika chibvisai, Mwari akutoedza kuvagombedzera kuti chibvisai chegumi chindiedzai mumboona, because ndine ropafadzo randingadei ndakakupai makandipa chegumi. Saka chindipai chegumi kuti ndikuropafadzei. But the initial position of tithe is Abraham giving tithe because aropafadzwa naMwari. That's it. Saka the area iri kuitika muchechi yanhasi ndeyekuti vanhu vari kunzi bvisai chegumi kuti muchengetedzwe, bvisai chegumi kuti muropafadzwe. Mupanzwisa? But tiri kutobvisa chegumi ichocho. Last time pane yamakamboitaura mukati blessed is the hand that giveth. Kureva kuti ruoko urwu ruri kupa harusi kupa kuti ruropafadzwe. Kutopa kwariri kuita isaini yekuti rwakaropafadzwa. That's it. Ndizvozvo. Saka kutopa kwariri kuita uko chiratidzo chekuti rwakaita sei, nekuti rwakaropafadzwa rucharamba ruchiropafadzwa, a blessing upon a blessing.
But however, Aha. in doing so, ndinoda kupfuurira mberi. Ndizvozvo munhu waMwari. In the same order ye revelation yamapa munhu waMwari, hanizvo, we should not also forget kuti as much as Abraham was blessed, wopa nekuti ndaropafadzwa, zvakachengetedza vana Levi vasina kubvisa. Ndizvozvo. Hatinzwe chegumi chaJacob, hatinzwe chegumi chani chaIsaac, but tinonzwa kuti act yani yaAbraham yakanobuda kusvika kuna Levi. Zvoreva kuti vanhu vese zvonzi Levi wakataitha ari muwest, ndozvinotaura Bible. Mani? MaAbraham. Zvoreva kuti when you are doing these things, iwewe unogona kuzviita mozoona kune vamwe vana vanongoberekwa vakaenda nelife, zvimwe zvinhu vakazviwana futi saka all in all munhu waMwari tichiconcluda tiri kuti chegumi ngachibviswe. Chegumi murawo waMwari kuOld Testament. Chegumi chakauya nekutenda, chegumi chakafambirwa naMelchizedek. Muri kubata zvandiri kuedza kutsanangura. Yes. And also tiri kuti chegumi ngatiregei kuva neperspective kana kuti nemaonero yekuti chinodyiwa nevanhu vaMwari. Chegumi chinoshanda basa, ndaedza kutsanangura, chinoshanda basa rakawanda within the house of the Lord. Thank you. Regedzai titende Mwari nenyaya yechegumi naBishop Damiano Chisale. Hanzi wanzwa teaching yabuda pano. Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Kana wadzidza wabatsirika, Mwari ngaakudzwe. Kana uine pakutanga chawakanzwa chinogona kukuaffect. Amen. Kana uine mibvunzo, or you have another topic that you want us to discuss, unongobata namba dziri pa screen papo, Chibanda Media. Definitely you will reach out to us kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei. God bless you. Amen.